Secalas unleashes diss track aimed at Winky D, Silent Killer, Magical, Ndururwane, Platinum Prince, Confused, crew yavo yese naRicky Fire naDaddy Hopewell vatukwa vese pasong yaSecalas itsva song yake inonzi Mambo Ndimambo. Secalas adedzera kuti iye ndiye akavapedza vese, ndiye muridzi weZim Dancehall kwete imimi vese. Winky D atukwa akanzi iye ndini ndinozvimbisa magafa, ndozvataurwa naSecalas. Adedzera kuti ndini ndozvimbisa magafa. Akabva Secalas akatuka Hopewell achiti wachembera iwe mudhara. Akabva kuna Hopewell akaenda kuna Silent Killer akati ngwere ndakaripinza basa. So guys, handizivi tinoti kudini nazvo. Hi guys, welcome to T-Fae Files TV. If you are new to this channel, please subscribe, but if you are a returning subscriber, welcome back. Ndozvataurwa naSecalas soon after the guy abva kuchipatara. Munoziva mega takambokuudzai kuti chitsotsi anogona ngaida kubura ngoma, of which ndozvakatoitika. You will never know, pamwe it was staged nyaya yake yekurwara because angobva kuchipatara akauya akabva buritsa ngoma iri kutuka Winky D, iri kutuka Daddy Hopewell, iri kutuka Silent Killer, iri kutuka vana Platinum Prince, Ndururwane, vanhu vese. Kana muda munogona kunoinzwa ngoma yacho iripo paYouTube hanzi Mambo Ndimambo, asi Daddy Hopewell havana kufara nazvo panyaya yekunzi vanzi ivo wakachembera iwe mudhara. Ndo vari kutochinga, vari kumhanya bani Daddy Hopewell. Vapindura paFacebook pavo vachiti but iwe mfana iwewe se uchindidaro uri gwara mfana iwewe Secalas, you diss me in your track which is a fair game for all sound men, but you refuse a sound clash with me. Why kana ndachembera as you said come to a clash and prove that you are the king? There is only one king wemangoma mfana Tawanda, his name is Winky D. Saka Daddy Hopewell vari kudedzera kuti iwe Tawanda dzikama, iwe hausi king of dancehall. King of dancehall ndi Winky D. Iye Secalas ari kudedzera kuti iye naSoulja Love ndo king of dancehall. Vamwe vese ava ngavadzikama. Ari kudedzera kuti ndiye akapedza Magical, ndiye akapedza Ndururwane, ndiye akapedza Platinum Prince, ndiye akapedza Confused. Ndozvataurwa naSecalas. Apa Secalas anogona kuti aita iye inonzi take advantage of the situation. That is if kana kuri kuti anga asingarwari. Munongoziva mega panyaya yekurwara kwake takataura nezvenyaya yacho kuti pane something is wrong. Vamwe vanhu vari kudedza kuti ikampucha iyo ndo iri kuvarwarisa because vari kuti Secalas aperawo muwiri, Madam Boss vapera muwiri, Baba Harare vapera muwiri, brand ambassador Kampucha ndo ari kurwara, saka Kampucha isi right. Handizivi zvangu vanhu vari kudaro. Vamwe vari kudedza kuti anogona kunge achirwara Secalas nechirwere chemukondomera because ane vana vakawanda. So ndo nyaya guys yatati tiri kuigrey panapa. Tinokupai malatest anachitenderera pasocial media. Ndo the only channel inokuigirai the best of the best Zim gossip. So Secalas atoimba zvake ngoma yake achidedzera kuti ndiye king of dancehall. Vamwe vese ndakavapedza. Adedzera kuti iye vanhu vakawanda muZimbabwe vanoda kutukana neni, but manje inini ndokupedzerai. Hanzi ndini ndakazvimbisa magafa apa anga achida kupinda Winky D, but kuna Winky D ari kutambisa zvake time yake because vaWinky D havambofi vakaresponda kune zvinhu zvisina nebasa rese. Pamwe maybe vamwe vachapindura sezvo matongoona Daddy Hopewell ndo vekutanga varwadziwa too much nokunzi vanzi vachembera. Hanzi wachembera iwe mudhara iwe. Zvaunoziva ipolitics chete kwete zvinhu zvengoma kumangoma sira isusu vapfana tiite basa. Adedzera kuti imi vana Daddy Hopewell ndimi vana Satani munoshuwira kuti ndife, but handimbofi ndakafa. Thank you so much guys. Don't forget to subscribe to our channel.